Masikati ano toda kutenda mwari. Toda kugamchira mose kuservice ino ya masikati ano. Toda kuremekeza our president. Baba na mai chiangwa. Toda kuremekeza our leader and father. Pangwechete na deputy na secretary. Ne apostolic council yose. Toti mwari ngagu ite shakanaka. Toda kuremekeza rakare our national youth leader. Baba na mai chichare ni executive yao. Mwara wa itri shakanaka. Datipinde msho kura mwari zivara nasi. Genesis chapter number 41 from verse 41 to 46. And Pharaoh said unto Joseph, see, I have set thee over all the land of Egypt. And Pharaoh took off his ring from his hand and put it upon Joseph's hand and arrayed him in vestures of fine linen and put a gold chain about his neck. And he made him to ride in the second chariot which he had, and they cried before him, bow the knee, and he made him ruler over all the land of Egypt. And Pharaoh said unto Joseph, I am Pharaoh, and without thee shall no man lift up his hand or feet in all the land of Egypt. And Pharaoh called Joseph's name Zaphnath Paniah, and he gave him to wife Asenath, the daughter of Potipherah, the priest of On. And Joseph went out over all the land of Egypt. And Joseph was 30 years old when he stood before Pharaoh, king of Egypt. And Joseph went out from the presence of Pharaoh and went throughout all the land of Egypt. May God bless the reading of his word. Amen. Now, tine ingindira remsangano ratakapiwa rinoti poised for influence. Poised for influence. Now, the word poised for influence. Poised. Chinongoreva munhu ari self-assured. Kuwane composure. To be calm. A state of not being moved. Munhu ari bold. Another word rinogona kushanda for the word poised rinoreva to be ready or prepared. Influence may mean the power to cause change, the power to affect, the power to control. So in simpler way, definition, poised for influence, rinogona kureva ready to take over, ready for action, ready to control. Ndiro richandisvitsa pa title ye message yangu ya nhasi inoti I am ready. I am ready. Now, tinofanira kuziva chinhu ichi kuti kana Mwari akukusimudza kuenda pa position of influence, akuda kukuita an authority, Mwari anowanza kuita assign a place yekuti dominance yako nekusimba rako rionekwe. Hakuna munhu anotonga kana kuti anoexercise authority or influence from the space. Hakuna ano exercise influence mumepo. Mwari ano prepare a place yekuti ugone kutonga. Adam asati aiswa panyika, God had to prepare the Garden of Eden. Kuti Adam agone kuexercise influence yake. Hakuna influence inoitika usina pauri positioned. Hakuna influence inoitika mumepo. Adam anofana kunga ane Eden. And iwewe se mwana wa Mwari unofana kuzviziva kuti kana Mwari afungane zvako kukusimudza, anokupa a location, anokupa somewhere where you can exercise your influence. But zvinoitika kuti unogona kuexercise authority yako, Mwari anogona kukusimudza uri pakati pehama dzako. As in most cases, Mwari anogona kuchinja location, akaona kuti influence yako haigoni kufiliwa, vanhu havagoni kuaccept your influence. Remember, kubuku ya Genesis, tinonzwa kuti Israel yakanzi na Mwari muchagara for 400 years muri munyika ye Egypt. As after 400 years muchabuditswa moenda kunyika yenyu andaka kugadzirirai. 400 years zikabuda, Egypt cannot haigoni ku accept, haigoni kuita acknowledge, kuita appreciate your influence. Therefore muka exercise influence yenyu muri munzvimbo isingagashiriki, hakuna ma results anobuda. Israel, you had to come out of Egypt. Muende ku Canaan. Why? Ndo kuno gona ku appreciate kwa your influence. Abraham, anonzi na Mwari pa chapter number 12. Buda munyika
chapter 12 ya Genesis, buda munyika ya madzibaba ako. I know kuti munyika ya uri wa Kaldea uri mwana wa mupresita, but influence yako haigoni ku appreciate kwa. Why? Because mune mangwe ma authorities arimo kare. Buda uende kunyika ndichakuratidza nemakaye mwari makuti abude, because munyika umu influence yake inogona kufa. Mwana wa Mwari zvizwe kuti sometimes Mwari anogona kuchinja location kana aona kuti mauri unogona kufa chipo chako. Kana Mwari aona kuti zviri mauri hazvigoni kubuda pachena, your potential cannot manifest, Mwari anogona kuchinja location, Mwari anogona kuchinja basa, Mwari anogona kuchinja even residential location yako, Mwari anogona kubvisa. Kana aona zvaitika, don't fight God. Gona kuaccept kuti Mwari ane plan neupenyu hwako. Kana aona zvakanaka kudaro, anogona kubvisa panzvimbo yauri okuendesa pamwe, where your influence can be felt. This is what is happening with Joseph. Joseph ari munyika yamadzibaba ake. Pataverenga pano ma chapters ari kumashure, Joseph ari munyika yamadzibaba ake. But arimo vakoma vari kutomuvenga. Muna Jacob akaropafadzwa kudhara an influence, an authority. Zvekuti Joseph influence yake haigoni kufiliwa ari muland iyoyo. So God had to move him from that land. Amuendese munzvimbo yaanogona kufiliwa influence yake. You must note this. Joseph achingopinda mu Egypt, macho manu fana kuwa an influence, an authority. Macho manu fana ku dominator, manu fana ku controller. Zvinonzi achipinda mba ma Potifa, akashika akaitwa head over all the servants dziri mumba ma Potifa. Why is it kunzoku wakoma wangu achimutengesa wangu achironga kumuraya, anga achibatika zvekuti aigona kumuparadza. But achipinda mba ma Potifa, he is now an influence, he is now an authority. Why? Because apinda munzvimbo munyika yaakasikirwa naMwari. In prison, Joseph are an authority again. But now, here comes a time where Joseph, ari mu prison, he feels his hopes are shattered. He feels haasisina anywhere to go. He is a stranger and also a prisoner. Arimo, ndinotenda kuti nguva iyoyi ndo nguva yaanga kuchema mwoyo make kuti ndakatadze ndadzokera kunyika yamadzibaba angu. If you read the Bible from the book of Proverbs, chapter number 13, uchanzwa Bible richiti, hope deferred makes the heart faint. Kana tariro ikanonoka, inoodza moyo. Tariro ikanonoka, inoodza moyo. Vana vaMwari gai kuzvizive kuti kana cheuri kushuvira pamwoyo pako chikanonoka, sometimes you feel like your hopes are shattered. Sometimes you feel hausisina nzvimbo yekufema, hausisina air to breathe, hausisina anywhere to go. Zvinowanikwa muupenyu kazhinji kana Mwari akuita set as an influence, as an authority, the devil will always fight. Anoita kuti ugone kunzwa tariro yako unga yaparara, so might that you give up. But I want to encourage you this afternoon, don't give up, don't lose hope. No matter kunze kwakamira sei, no matter the situation you're going to go through, don't give up. Tariro ikawo ikainonoka, inoodza moyo. Asi moyo kana wakuora, encourage yourself. Says notara David ku book ya 1 Samuel chapter number 30. Notara zvichinzi varume vanga vakuda kumutema nematombo, madzimai avo atorwa nema Amalekites, but David encouraged himself in the Lord. Chii chiri kuitika? David feels it, I'm in authority. Ndiri panapa, I'm in control. God has given me the power to influence. But my situations and comberedza ari kuzama kuda kubvisa taro mandiri, ari kuda kubvisa confidence mandiri, but I will encourage myself in the Lord. Ukashayiwa nokuomberera maoko, zviomberere maoko. I'm preaching to someone this afternoon. Ukashayiwa encourage yourself. You don't need people to encourage you. You don't need people to motivate you. You need self-motivation so as to get to your goal in the name of Jesus. Nguva iyoyi Joseph ari kufila like, oh, his hopes are shattered. Bible rinoda richiti Pharaoh akarota hope. Ndokutsvaka mavaroi vahuki, all the fortune tellers, the soothsayers vemu Egypt vaizikanwa kuti vari prominent kuti vadudzire hope, but hakuna kana wani akagona kudzidudzira. Nguva iyoyi ndo zvinonzi his wine bearer akauya akati, mambo matadza kuwana anodudzira hope, but ndiri kuprison, there is a man akandidudzira hope dzangu ndikava reinstated pabasa. Zvikanzi ngaadedzwe auye. Nguva iri kudedzwa Joseph, I would like to think kuti maari mune mubvunzo wekuti I have got dreams. Ndine hope dzandakarota ndichiri kumba kwa baba vangu. My dreams andakarota, but hasati awana interpretation up to today. But ndiri mujeri, the wine bearer anga ine hope ndakadudzira.
aiendesa chingo pamberi pamambo anga ane hope ndakadudzira. Now Faro ane hope dzaruda kududzirwa again. Who is going to interpret my dreams? These times will come mwana wamwari dzekuti unodudzira hope dzevamwe, but dzako hope hakuna anodudzira. This is the dreamer's question. Who is going to interpret my dream? Kune vanhu wakawanda wakabatsira vanhu wakawanda kuti wasimuke mupenyu. Nasi they are now successful, but no one is looking out for you. Hakuna ari kugona kutarisa kuti upenyu hwako uri kufamba sei. Une vanhu wakapa zvinhu, but no one is giving time. Unonga uri muneed, hakuna ari kukupawo. Une vanhu wakapa maadvices, but nguva iri kuleka advice, nguva iri kupererwa nemazano, hakuna ari kukupa. And you're asking yourself, who is going to interpret my dream? These questions comes kana une influence yakaiswa mauri namwari, uri poised for influence. Pane nguva yaunofeel like your dreams are shattered, time yaunofeel like there is no interpretation to your dream, but usaregedze kududzira hope dzewamwe. One day your dreams will be interpreted. One day God will raise someone to interpret your dreams in the name of Jesus. Kana uri kuteerera zvandiri kutaura, type I am ready. Nguva iyo yeJoseph, I believe, aienda pamberi pamambo apfekedzwa zvakanaka, ashevwa musoro wake kuti amire pamberi pamambo. Ndo paanodudzira hope dzamambo, oti mambo makarota hope zviso ma ears of corn akaonda achimedza akakora hope mombe dzakakora dzimedzwa nedzakaonda. Pamakazvirota zviri kureva gore makore emaguta nemakore edrought, paari kutsanangura zvese izvi, Joseph came to a point of suggesting kuti tsvakai munhu anopinda mutreasury menyu ochengeta chikafu panguva dzemaguta kuitira nguva dzenzara vanhu vagowana chekudya. Paari kududzira hope idzi, mumaindi mamambo munoya pfungwa yekuti ndiani mumwe watingawana kunze kwako. Hope dzaJoseph dzakutanga kududzirwa. Mwana wamwari, don't give up interpreting other people's dreams. No matter zvakakuomera sei, no matter hauna chekubata, interpret other people's dreams. One day your dreams will be interpreted. Mambo anoti hakuna umwe watingawana kunze kwako Joseph. The dreamer's question, ndiani achadudzira hope dzangu? Joseph, Pharaoh who interpret your dreams. Now pane chinhu wanje ndoti mubate panyaya iyoyi. Nguva iyi Faro paari kuti Joseph ngauye pamberi pake, remember Joseph is a prisoner, remember Joseph is a stranger. Vanhu vakamusunga ndo vari kumudana kuti enda pamberi pamambo. Gara wazviziva mwana wamwari kuti pane nguva yaunoraswa, pane nguva yaunorambwa nesociety, pane nguva yaunorambwa nevanokuda, pane nguva yaunopinzwa mukona nevanhu vari dhiye kwauri. But kana nguva iyo yauya, ziva kuti one day if you are poised for influence, those people will look for you. Pane nguva yavanokutsvaka. Don't go and beg for opportunities, don't go and beg for their mercy. One day God will open a door asingagoni kuvhara. Vakambokuvharira madoors, one day they'll open it for you in the name of Jesus. Joseph was put in prison nemaEgyptians nemaofficials afaro, but nguva inoi pane chinhu chiri so complicated chinonzi hope dzamambo. Vanomutsvaka iwo vakambomurasa. They are going to look for you. Vakambokudzinga basa. If you are poised for excellence, Mwari achakonzera kuti paite vanokutsvaga. Vakambokurasira kunze, vakambokuvharira madoors nguva yawanga uri in need, vakambokunyima chokubata. One day they will look for you. Don't fight them, don't hate them. One day they will look for you kuti ududzire hope dzako. Unoziva mwana wamwari, gara wazviziva kuti vanhu itsika yavo yekumborasira kure kana wa useless kwavari. But God will make you useful one day in the name of Jesus. Type I am ready. Nguva iyoyi Joseph yapedza kududzira mambo, ndopaanoti ndiani umwe watingawana angagone kupinda patreasury yeEgypt kunze kwako Joseph. Now take up this position. Hazvimo hazvo mubhaibheri, but I would like to think, because mambo wese kana every ruler kana achienda pa a meeting anoenda nemaofficials ake, I would like to think kuti Joseph paamira pamberi paFaro, Faro atori maofficials ake including Potiphar akamuendesa mujeri. And Faro paari kuappointa Joseph, kuproposa Joseph aende kundopinda mutreasury Egypt. Ndoda kungofunga zvangu zvisirimo mubhaibheri kuti Potiphar anogona kunge akaopoza the motion, anogona kunge akaopoza this notion. Akati mambo hazvigoni. Number one, this man is a stranger. Number two, this man is a prisoner. Number three, ane a grave accusation yaari kupomerwa pamusoro pake yamupinza mujeri, ye attempted murder, I mean attempted rape
one of your officials' wife, my wife is Potiphar. Sir Joseph hagoni kupinda panzvimbo iyi. He is a stranger, habati treasury of Egypt. Potiphar paari kuita zvese izvi, ndirikuda kufunga kuti Joseph, because nguva iyi parikuda kuti pabvumwe position or offer yaunzwa iyi. Saka obviously panopo kakawarana vanhu. Joseph paari kunzwa Potiphar achidaro, I would like to think Joseph anosimudza musoro wake kuti Potiphar, I need to tell you my testimony. I am now ready. I need to qualify my position and my statement that I am now ready. You need to look at my life. Handina kutanga nda mu Egypt. Handina kutanga nda a prisoner. Handina kutanga ndine ma accusation, nema allegations e rape. Ndakatanga ndiri kunyika yamadzibaba angu. Ndakatanga ndiri munyika yababa vangu. I suffered. Years back, I suffered in the hands of my brothers. But ndisanda safa ndine hope dzandakarota. Ndakarota zvisote zvichipfugamira chisote changu. Taikohwa tiri mumunda but zvisote zvakapfugamira chisote changu. That was a prophecy. It was prophetic because nhasi tane hope dzamambo dzekukohwiwa kwezvisote ne wheat ne corn. Ndakambodzirota way back. Ndakambodzirota some years back but zvaipfugamira chisote changu. Meaning kuti zvaipwa prophetic kuti one day I will be a head, one day I will be governor with treasury. Ndicha manager chikafu, ndicha manager harvest yevanhu. Saka nezvihope dzandarota mambo, dzandakarota back then, that's the prophetic of this very appointment. So I am ready to take up this position. Ndakasafa maoko emabrothers angu. Vakanditengesa, vakachera gomba kuti vandiuraye. Vakaforja rufu rwangu, vakaudza baba kuti ndafa. Chavaizama kuita kudestroy destiny yangu. But Mwari angu achindichengeta for this very day. I am ready. Joseph ari kupa testimony yake to prove that he is ready for influence. I want to challenge you mwana wamwari wakagara ipapo that you are ready. Usatendere vanhu kuti vakunyaradze. Time yaunonga wavhurirwa mukana, shout I am ready in the name of Jesus. Joseph ndopari kuti I am now ready. Ndakasafa ndakambotengeswa vanhu varifunga ndakafa. Chezvese zvaitika kundi prepare for this very day. Ndakapinda mbama Potiphar ndikapomerwa kuti ndarepa. Ndikaiswa mujeri, ndiri mujeri still ndakaramba ndakatendeka. Nhasi uno ndiri kubatsira imi vanhu vakandisunga. This shows that I am now ready. I am ready for influence. I am now ready to take up this position. Musanditarisira pasi, musandishora, musandizvidza, musazvidza status yangu. I am now ready. Bhaibheri rotaura richiti nguva iyoyo Potifaro ndopaanotora signet ring yake. I believe anga pedza kunzwa testimony ya Joseph. Ndopanotora signet ring yake ndokupfekedza maoko a Joseph. Apedza kupfekedza Joseph, ndokutora robe yake yakanaka, ndokupfekedza Joseph. Apedza kumupfekedza that robe, the Bible says akatora horse, akati gara pa horse. Agadzwa pa horse, that was the second chariot ya Pharaoh. Bible ndorichiti varume vese vakaudzwa mashoko ekuti kana moona Joseph akufamba ari pahorse, daidzirai kuti every knee must bow before Joseph. Why? Because he is now ready. He has been prepared. Ane nguva yaakafamba, he was being prepared for this very time. He was being prepared for this very particular appointment. Rekandikudze mwana wamwari, pawakamboraswa, God was preparing you for this particular time. I want to take this conference, say conference, yeah, inauguration, say conference, ye pass out. Pane mwana wamwari akapfuura through the phases of life. Yaka dzakakura, dzakaoma, dzinorwadza, dzinomanikidza, dzaishungurudzwa nelife. Wanga uri semunhu ari pa training. But today I want to declare you ready. I want to declare you ready for this next level. Ready for influence. Joseph anzi gara pa biza. Vanhu vose daidzirai kuti every knee must bow before Joseph. Including Potiphar. Ari kunzwa mashoko aya. These words and Pharaoh, I like the statement not ara Pharaoh. Anoti muno mu Egypt, I am Pharaoh. But after me, hakuna munhu anosimudza ruoko kana tsoka, kana Joseph usina kutaura. In other words, the other voice richanzikwa mu Egypt munomu, kunze kwarangu sa Pharaoh, nderako sa Joseph. So that even Potiphar was going to bow down to the authority of Joseph. Nezuro ndandiri muranda wenyu, nezuro ndandiri musungwa, nezuro makandipomera, but today because I am ready for influence, maakuterera voice rangu. Ndine munhu ndira kutaura as I am going to conclude my message. Wakaita go through the phases of life. Don't give up mwana wamwari. Pawato shika, this is the final stage. Wakuendeswa kwekundoitwa inaugurate. Wakuendeswa kupass out. Wakapfuura ma stages ose wakapasa. God is saying you are now ready. I'm standing here as an authority from above to declare you ready for the next level. Ready for influence. Ready to break limits.
Joseph ane nguva yaari kuiswa mujeri paari kukandwa mujeri akasungwa nenge ngetani dzose dzinobviswa hembe dzose dzimajumpsuit zvese zvemujeri zvinobviswa mbudzi nendebvu zvanga zvakura zvinobviswa why because he is now ready he has been prepared ndauya undokudza manheru masikati anhu kuti uzive kuti jesu akakuprepare god has been preparing you the course of life has been preparing you for the next level now you are now ready hauchafaniri kuramba maopportunities shout I am ready type I am now ready kana wakufamba mulife yako ziva kuti you are now ready to start your own business wakashandiswa newamwe nguva yareba you are now ready to start your own business wakagara uchilodja nguva yareba you are now ready to be a landlord wakagara nguva yareba uchikwereta you are now ready to own properties in the mighty name of Jesus you are now ready to change your environment your family is waiting for you you are now ready just type I am ready for the next level da wakufana kubuda uende kundochinja environment undochinja your surrounding go and make a difference nguva ino ndauya undokudza kuti conference ino was set to make a pass out kupenyu hwako chienda munyika mwana wamwari wakatambudzika nguva yareba wakashaya mari nguva yareba wakashaya chekuraramisa nacho nguva yareba wakatadza kuita fair for your family nguva yareba wakatadza kusimuka mubhizinesi nguva yareba but go and make it you are ready I'm here to declare you ready for the next level in the mighty name of Jesus I want you to connect to this grace dzeku are ready I want you to connect you draw connect ku grace dzekuramba ma limits dzekuramba ma limitations mulife yako shout I am ready ndino break my limits ose sezvakaita Jabez anonzi akava more honorable than his brethren why because akati handigari munhamo maindi makandiberekera munhamo but handisi nhamo akati Jehovah extend my boundaries you are now ready for the next level you are now ready for the next level do not stretch maoko ako right now as I'm stretching my hand on the screen right now I want to declare the grace for the next level the grace for influence you are poised for influence you are now ready for the next level go and make it usatye zvinorema usatye zvinorwadza usatye zvinouraya nyama zvisingaurai mweya wako usatye opposition usatye vanhu vanokutarisira pasi vakambozviita kunguva kupe wa Bartimaeus vakamuti gara nyarara iya Jesu ari kumudana but haana kubvuma kunyararidzwa nevanhu you are now ready for the next level take up your lift up your life simudza tsoka dzako simudza upenyu hwako go for the next level you are now ready in the mighty name of Jesus I declare you ready in Jesus name thank you Lord amen I want to thank the Lord for this wonderful message kana wangu achiterera message ino pane ma details ariswa pa screen I want you to connect with this grace. Sit in this anointing. Sit in this grace and give unto the Lord. Ipa ku number dzose dziriswa pa screen. Ipa offering yako swara nasi. Usatadzire mweya wako. The Bible says usapinde pa presence ya Mwari empty handed. Kana wapinda presence ya Mwari wawanirwa nyasha. Give unto the Lord and the Lord will bless you in Jesus name. Amen. God bless you very much. Mandisevet mumambo.
We're gonna make it.